kuita inonzi basic market structure anditika tukuita inonzi market structure. Saka kune vanyowani vatanga kusvika panapa nhasi pavidhio rinori, make sure matangira ku lesson number 1 muchikwidza panapa tinoita nezvekudzidzisana forex for free tisina kana kubhadharisana kwatinoitana mukati. Saka make sure watora nguva yako wadzidza forex, kwete zvekuti unofamba uchinyeperonzi. Forex dzakafananika ndege, dzakafana nebetting handitika, kudzidza mahara, information mahara. Kune unoda kupinda social media platforms edu, tine Facebook page redu munokwanisa uri follower, link rimo description. Tine WhatsApp channel ne Telegram channel, malinks ari description. Kune vari kuda kugadzira accounts forex, link rimo description. Mutasa futi video ratakaita tichi explain kuti unogadzira sei account forex. Kune vanenge vafesa problems, as usual munoziva kuti bata number dzirimo mu WhatsApp channel medu kana mu Telegram channel medu kana mu description foot. Saka nhasi tizoita sei? Asida kutamba nenguva, munoziva kuti tinenge chida kuti gaga anditika tobva taenderera mberi. Apa pamalessons atiri kurova aya ndiye mabasics, tichatanga kudzoka takurova maadvanced anditika. Saka zviite kuti munhu utangire kuma-advanced usinambobvira kuenda kumabasics. Hakuna mwana anoenda form 1 asina kutangira nekugrade 1 anditika. Uyu akatikoshera senyika, Mwari wedenga achitiitira zvakanaka. Saka pamarket tine 3 andinoda kudzidzisai nhasi. Pamarket structure anditika. Kana tichiti market structure tikutaura izvi zvamunoona makavhura pamunotrader pai munoona pakadai handiti. Zvamuri kuona izvi zvinenge mabarangizha izvi ndo inonzi market structure. Mufambiro zviri kuita nezvazviri kugadzira ndo structure handitika. Saka ticha explain 3 types dzema structure atinofanira kuziva ku forex handitika, right? Mamwewo muchazomaziva pamuchapinda deep ne forex, but ndoda kungotaura 3 akaita sei akatikoshera senyika. Yekutanga tine inonzi uptrend handitika, right? Uptrend ndiyo iyi yamuri kuona iri apa. Market inenge ichifamba ichienda mudenga. Kune vakabva nesu pakutanga pama candlestick paye takataura candlestick regreen tikati market inenge ichibaya, kureva iko kuti market yedu inenge ichifamba ichienda mudenga. Saka inenge ichitigadzirira structure inenge ine anonzi mahigher high, ndo panapa handitika. Kana tichiti higher high tikutaura kuti ilevel riri high panyaya dze highness. You get the point? Panapa tiripa tabva panapa tapa highest level, riri high panyaya dzekuti tiri high tikuenda mudenga. Then painodzika kudai inotigadzirira inonzi higher low handitika. Tikutaura kuti lowest point iri pa highest level handiti, right? Move iri ratarova iri handiti, kubva pa higher high kuya pa higher low rine mazita handitika akati one day ku forex. Vamwe vanoiti retracement handiti, vamwe vanoiti price correction handitika, right? Tinokwira futi mudenga handiti, tobva tanogadzira imwe higher high handitika. Tobva tadzika futi tichiretracer togadzira higher low. Tokwidza futi tonogadzira imwe higher high. Tobva tadzika togadzira higher low. Tichanokwidza futi togadzira higher high. Kana tichidzika tobva tagadzira higher low. Ndo zvinotiratidza kuti tiri mu uptrend. Saka kana kuri ku forex inenge yakamira yakadai pamacharts pedu, right? Ndo ishi yapiri kuona apa handitika. Saka tiri kugadzira higher high, higher low, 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 higher high, higher low. Zvichienda zvakadaro tinenge tingachifananidze nema steps mukurarama kwatinoita panyika handitika,
right. Tichigadzira ma steps ekuti tikwire tiende kudenga, handiti ibate iyo structure iyo yakatikoshera singaiti, handitika, right. Tikunouya pa number 2, handiti number 2 opposite yechi uptrend. Up opposite ndi down, takuenda mu downtrend, handiti, right. Saka downtrend yedu atichagadzire mahaya high ne mahaya low aya zvachinja, handiti takugadzira inonzi lower low, handiti lower low tukutaura kuti ilower point pa lowest level, handitika, right. Tabva mu lower low market inonoita kunge iri kubhaya, handiti yobva yatigadzira inonzi chi lower high. Lower high yagadzirwa market ichadzika yopfuura papai pa low pedu patambogadzira papai youya yogadzira imwe chi lower low. Market yedu ichabhaya futi, handiti youya yotigadzirira chi lower high. Yapedza kugadzira lower high ichadzoka yopfuurira pa lower low papai yonotigadzirira chi imwe lower low, handitika. Yabva ipapo yotigadzirira lower high ichidzika ichingoenda chi yakadaro. Kana kuri kuchati kwedu inenge yamira yakadai. Andimuona zvakanakira uptrend kai nema high ayo, downtrend, handiti, right. Lower chi low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Tichienda takaita sei takadaro tichidzika pasi, handitika, right. Mwari udenga achititira sei, achititira zvakanaka. Kune vasati vaisa like inohinda nguva yacho yekuti wanaite sei vabairire like munguva dzakapera, handitika. Like yenyu yakatikoshera, comment yenyu yakaita sei yakatikoshera, inotipa power kuita kuti tiunze rimwe video, handitika, right. Takuenda pane last, handitika. Last yatoda kuti ane zvayo market structure yekuti hatisi kuenda mudenga, hatisi kuenda pasi, tiri kufambira panenge pa certain range. Let's say kana kuri kumetsi pasi tine number 2, pamusoro tine number 8. Market yedu iri kutamba ipapo, iri kuti yakaenda pa number 2 yoenda pa number 8, yoenda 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 pa number 2 yoenda pa number 8, ichifamba ichita sei ichidaro, handitika. Iyi manje atiiti uptrend, atiiti downtrend, inenge yakunzi sideways, right. Ishi handitika inenge ichigadzira anonzi iwo ma equal high equal low, equal high equal low, tichibounce kubva pana 2 pana 8 pana 2 pana 8 pana 2 pana 8 tichienda takadaro, handitika, right. Ndo patinenge tichita sei tichita zvemunyati yedu. Panapa muri kuona kuti tiri kutambira pa level rekudenga iri, handiti zviri equal da 1 2 3 4 tichibhamba tiripo, handitika. Then pazasi pane level futi riri equal tikubhamba tiripo, handiti. Saka inonzi chi sideway, handiti. Munofanira kuibata yoyo. Next video ratinoda kuita apaka toda kuita anonzi machart patterns. Machart patterns akatikoshera pakutrenda nekuti mapatterns anotiudza kuri kuenda market, handitika, in terms of market structure, handiti, right. Vasati vaita subscribe handisuda kuti musarire pa video rokuita sei rutere. And make sure please kune vakatanga course pa lesson number 1 musapotse any lesson, handitika. Tukuenda pa lesson number 1 2 3 4 tichienda takadaro kusvika tichapedza takusvika kuti tichaloga ini ma accounts edu atagadzira, handiti. Totanga kuanalyze kuti apa pa market kufamba sei, totanga kupinda ma position edu kana kuti ma entry mu demo account. Demo itinoipiwa patinogadzira account inenge ine mari yatinokwanisa kutrade, but mari iyo haiditi sei haibude, handitika. Imari yemumhepo, it's virtual money. Saka ichasvika nguva yekuti tichita sei